Maswera sei vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Nyaya yandauya nayo ndichida kuti munge muchizondiposterawo. It is not an easy thing to share, but I have been strengthened mushure mekunge ndateerera imwe audio youmwe musikana uyo ainge achiti akaendawo kuEurope, akaendeswa ikoko nevamwe vamufundisi. Neniwo mukoma ndakazviita izvozvo, and I even recruited some of my cousin sisters. Pandainge ndichiri kuZim taitoendeswa kumachechi akatosiyana-siyana. Munotozviziva here kuti variko vanhu vanotongoshanda izvozvo zvekuti munhu anotongotendeuka zviya, but as a paid actor vanhu vakuru vemuchechi vanenge vasingazvizivi, but vamwe vana vesangano ndivo vanenge vatongori deep in the dark. Saka unoti kana watendeuka paya after attending the church for a couple of months, ndopa unozopawo testimony yako, wototanga kutochema paya uchitoti ndiri muroi, zvikazodai kwedu vanhu vanodai kubhilivhisa vanhu muchechi. So I started working for this other prophet. Ndainge ndichitovashandira, ndichishandira mukadzi wavo kune imwe boutique. One day vakabva vachizouya prophet, vakabva vati this one is very interesting, unonyanya kutaurisa iwe. So I thought kuti it was a bad thing. Vakazoti vava kuenda vakabva vanditi mari iyi, vakabva vandipa 100 US, vakabva vati kutaurisa kwakanaka, utori nechipo iwe. Then later in the evening my prophetess vakabva vazonditextira vakabva vati I want you to come home tomorrow, usaenda straight kubasa, wazvinzwa here? Ndakabva ndati hongwa mai. Then ndakabva ndachizoenda kumba kwavo. Ndasvika kwekwe vakabva vazondiudza kuti vainge vamisa musikana wavo webasa nekuti vainge vachida kuti ndige ndichimbovashandira at least for about a month. Ndakabva ndachizotanga kushanda samaid amai prophetess for about a month. Iyi ndo pandakatanga kurakidzwa zvimwe zvinhu zvekuti at first it did not even make sense. So like vane a very beautiful house, it is a mansion, then upstairs kune kamwe karoom, a very tiny room, zvekuti when you enter into that room unotoita zvekutokambaira, and each and every evening ndaitofanira kutoti ndinge ndichitoenda kutonosiya zviyo mukaroom kacho ikako, uye zvekare makuseni ndobva ndanosiya sadza, but sadza iri manje vaiti unofanira kurisiya rombopora. Ndaitanga kuribika sadza iri dzimwe nguva kana kuma 2 am, basa racho rainge risingarwadzi. Ndaitova ndiine TV mu spare bedroom yandainge ndichishandisa maNetflix and everything. Ndaingoswera zvangu ndakagara because vana vesangano vanenge vachingouya vachingoshandawo vachibetsera amai prophetess mabasa epamba. So I will literally be doing nothing, and I was even enjoying kuti ndiri kutongobhadharwa zvangu ndakagara. But ndainge ndakanzi unoseta alamu yako obva watanga kubika sadza rako. Kana wabika sadza rako make sure kuti you cook it kubva ipapo kuzonosvika maybe roundabout kuma 2-3 obva wachizoribura sadza iroro, obva waripakura, obva wazoriisa panze kusvika razotonhora. Kana ratonhora unoenda obva wazonoritora apa unenge wakangosunga zambia chete usina chimwe chaunenge wakapfeka pazasi pezambia, obva wazonopfugama wakarifuratira, obva wazononga plate iyoyo, obva watanga kufamba wakangofuratira chete. Kana wava mumba ndipo paunozotendeuka wotarisa uko kwaunenge wabva. Zvinhu izvi zvavaindiitisa zvaityisa, kunyange hazvo pamba pavo like kana kuri usiku panotoita sekunge masikati because patori negood lighting, but you just know kuti zveusiku zvinongotyisa apa uchiitiswa zvinhu zvakadaro. Pese pandaienda ndichinotora sadza iri randinenge ndasiya panze, ndainzwa kuremerwa mumafudzi angu, uye zvekare pandaizoenda kunosiya sadza iroro mukaroom kacho ndo pandaizototura befu ndichinzwa kuti chiya chinenge chakandigara pamafudzi angu chinenge chava kuita sekunge
chinenge chaburuka. Ndakazviita izvi mukoma for about a month vachindirakidza zvinhu zvakasiyana siyana, uye zvekare vakatondipa chimwe chuma vakanditi chuma ichi ndoda kuti unge uchizochichengeta, ndo chichazoita kuti unge uchizokwanisa kuroorwa nemurume ane mari. To my surprise, pandakazotiza pamba pavo chuma ichi chakangodisappear. Ndakangorota nyoka, then ndikati nyoka iyi iri kubvepi, iri kuenda kupi? Ndo pandakabva ndazonzwa nyoka iya ichiti ndava kudzokera kumuridzi wangu, then nyoka iya ikabva yashanduka ikabva yazova chuma chiya. Izvi zvakatoitika mukoma ndiri mubhazi ndichiuya kunoku kuSouth Africa. So pavakaona kuti mwana uyu zvemari anotozvida, that was when pavakabva vazondibvunza kuti ndainge ndichida here kuvaitira mapeace job. Ndikabva ndati hongu mapeace job ndinokwanisa kumaita. Vakabva vati zvino kuchechi kwedu iwewe kuti unge uchizopa matestimony ako azviite. Manje tine vamwewo vatinoshandidzana navo, vakuru vemamwewo maPentecostal church. Zvatichange tichizoita ndezvekuti tichange tichizokupa mari, like this Sunday uchaenda unopindira kuchechi yakati wototendeuka paya. Zvinotofanira kuti zvinge zvichitozivikanwa nemwana wose wesangano kuti watopa upenyu hwako kuna Ishe Jesu Kristu, uri kuzvinzwa here? Ndobva ndatoti ehe paya. So vakaenda neni kune imwe big Pentecostal church, ndokubva ndatotendeuka pamberi pevanhu, vanhu vakatotarisa paya. Then the following Sunday ndikadzokera zvakare kuchurch. Then Sunday yechi3 ndopa vakabva vazondipa go ahead yekuti ndige ndichipa testimony. Ndakabva ndazopa testimony yangu yekunyepa nekuda kwechuma chiya icho chavainge vandipa. Ndikabva ndatochirakidza vanhu vemuchechi imomo, chikabva chazotorwa nemapastors late after church, vakabva vazondidzosera chuma chacho ichocho. Ndikabva ndati chuma ichi ndo chandinoshandisa kana ndiine murume wandinenge ndichida. Iko kutoya kwandakatoita kunoku kuchechi kunoku, it is because vamufundisi ava ndanga ndichitoda kutoti vange vachizotova murume wangu, but vane grace yakanyanyisa iri pamusoro pavo, saka vandikurira pamaspiritual powers. Zvese izvi zvandainge ndichitaura dzainge dzitongori nhema. Uye zvekare ndikabva ndatopa confession yekuti gogo vangu vainge vari muroyi. Gogo vangu vasati vashayika vakabva vazonditemerera nyora dzehuroyi kumusana. Saka ndo basa rangu iroro rekungofamba ndichipedza mapastors simba mushure mekunge ndarara nevafundisi. All of it was just a lie. So ndaitobhadharwa mukoma. Pandakaona kuti basa racho rainge rawandisa, vakabva vanditi chinditsvakirawo vamwe vanhu 2 kana kuti 3. Vanhu ava vanofanira kuva vanhu vekuti unenge uchiwirirana navo in and out, munonyatsokuwirirana. Wazvinzwa here uye unokwanisa here kunditsvakira? Ndikabva ndati hongu. So ndakabva ndazotaura nemacousins angu, vakabva vati they can do it. Mukomana chiSunday yoga taitotorwa nemotikari yaProphetess totoendeswa kumachechi akatosiyana siyana, tichitoita sekunge vanhu vasingatombozivane, umwe noumwe achitoenda otonoita matestimony ake. Asi pandakazonzwa vamwe sisi vangu vava kurwara manje, ndo pandakabva ndati chigemu ichi chatiri kutamba chiri very wicked and chiri very dangerous. Zvakaitika ipapo mukomanashi, takapiwa mari naProphet kuti tinge tichiita mafake miracles aya semunhu anenge akazvarwa aine hurema uchingoshandisa wheelchair chete. Zvino ndakazorota ndiri mumotikari mavo Prophet mushure mekunge taita fake miracle yacho, but zvose izvi zvakaitika tiri kuhope. Ndokubva ndazorumwa nenyoka. Nyoka iyi kuti yakabuda nepai handitombozivi. Apa ndainge ndakatogara navo my Prophetess mumotikari yaProphet, ndakatomirira kuti vange vachindigamuchidza mari yangu. Ndo pandakangokaruka ndatemwa nenyoka, ndikatonzwa izwi rakati this is a warning that has been sent to you from heaven. Mukoma ndakavhunduka ende ndakati ndichinotarisa paruoko rwangu rwekuright, ndikabva ndatoona kutoti ndaitova nepanzvimbo apo pandainge ndarumwa nesomething pachitobleeda mukoma. I was even bleeding so much that I got so scared. Ndikati ndarumwa nenyoka, ndokubva ndatanga kuchema. Ndakabuda panze ndokubva ndatanga kudanidzira ndichiti my prophet ndarumwa kani. Mukoma nashi vakaridza tsamwa vakabva vadzokera kubedroom kwavo vakati go back and sleep.
wakapusa fani ndo zvaungandimutsira izvozvo, zvekuhope ndo zvaunoswera uchindimutsira. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazvaudza kuti ndainge ndichida kuenda mutown because painge paine zvandainge ndichida kuita. Vakabva vanditi it is fine, vasingatozivi kutoti yainge itori nzira yangu yekutoti ndinge ndichitotiza. Ndakabva ndazotiza ndokubva ndachizouya kunoku kuSouth Africa, but ndakati ndiri munzira I'm sure by then vainge vatozviziva kuti ndainge ndatotiza. Hope dzandairota ndaitorota ivo vaprofeti vacho vachitoenda pana driver vobva vatanga kutomuudza kuti iwe tariraone kuti road yauri kufamba uri mairi haisiri iyo, uri kufanira kuti unge uchidriver bhazi rako uri muright lane, zvekuti tingadai takatoita head on. Vanhu vakacomplaina, ndikangoti kubva pangundu kunosvika mubait bridge hakuna kana akazomborara, kana iye driver wacho nenharo dzaainge achiita. Vamwe vake vachimubvunza kuti hako mundara kochiko chamuri kutiitira, mungafamba nespeed yakadaro muri kuopposing lane here? Otoita nharo semunhu ainge atori possessed. But ndakatozviziva hangu kuti zvese zvainge zvichiitika zvainge zvichikonzereswa neni. Zvino kuti ndige ndichivaudza kuti zvose izvozvo zvainge zvichiitika, hope dzacho ndainge ndatobva mukudzirota. Ndakabva ndatya kuti zvimwe kuda vanhu vaikwanisa kuzoti iwe une mamhepo saka wava kutosara pano. Ndokubva ndaramba hangu ndakanyarara. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Kunzoku vanhu vari kushandisiwa nawo maprofeti. It is just that vanhu hatina chizvivindi chete kuti tinge tichizotaura mazita awo maprofets, but kana taikwanisa, kana ukangogara wataura zita raprofeti, I'm sure most of these churches they will go down, because hakuna kana zviri kumboitwa mumachechi imomo, muri kungoitwa nhema dzega dzega. Vanhu vari kushandisirwa maadvantages, vanhu vari kushandiswa vachibirwa zvipo zvavo. Iniwo ndakashandiswa pakunoita mafake miracles, but there was a voice that said this is a warning from the heavens, siyana nazvo zvauri kuita. Now ndinotambura hangu ndiri muno munyika yevatorwa yeSouth Africa, asi zviri nani mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Are you going to a certain church? Uko kwekuti pane zvimwe zvinhu zvinoitwa muchechi imomo zvausiri kunzwisisa, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Asi zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi kune vanhu vanotoita basa iroro rekutoti mune muchitobhadharwa from one church to another, muchinopa mafake testimonies, muchitendeuka zvefake. Church yatova business, don't you think so? Ndikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakazviparirawo inini mukoma, ende ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kuitawo reverse minamato yacho iyoyo yandakapiwa. Ndakazviparira chokwadi. Koma nashi ndine vamwewo avo vandainge ndichiwirirana navo, ndakabva ndachizoenda kuchechi kwavo, vanoitawo zvinguwo tsvuku. Ndakati ndaenda kuya ndikabva ndazonzikana ndichida kugadzirisa maproblems avo andiri kusangana nawo mumarriage mangu. Ndiri kufanira kuti ndige ndichipiwa umwe munamato, saka ndakapiwa mamwe mafuta ainge ari ered, uye zvekare mainge muine mimwe mishonga tukubhinzi twainge turimo mukagaba kacho ikako. Ndikanzi ndinobva ndazotenga mafuta, ndinotanga ndazvitengera inini mafuta, ndobva ndatengera zvekare murume wangu mafuta ekuzora. Mukoma ndakabva ndazoenda kuClicks ndikanotenga Nivea yangu uye zvekare neye murume wangu. Mushure mekunge ndaita saizvozvo ndoba ndakabva ndachizotanga kuzora. Kutaura kudai so mukomanashi, mumarriage mangu ingori hondo yega yega. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibetsera. Kutaura kudai murume wangu ari kuti pose pandinenge ndiri pamusoro pako chinozokonzeresa kuti ndige ndichizoluza mafeelings newe, hanzi ndinoona chiso chako chichishanduka kuita
munhurume, izvo zvinozokonzeresa kuti ndinge ndichinzwa kutya kutovhunduka, ndokusaka sikarudzi yangu ichizopera power. So I am asking for anyone uyo anokwanisa kundibetsera because I do not want to lose my husband. Ndakambodzokera kwavari madzibaba vaya vakabva vazondipa munamato uyo wandakazorasa. The reason as to why ndakarasa munamato uyu, it was because ndainge ndava nezvandainge ndava kusangana nazvo, zvimwe zvandainge ndava kusatombonzwisisa. Ndaiti paya kana ndakarara ndaitanga kurota madzibaba ava vachiuya kwandiri vachindiudza kuti ivo vanondida. Mazuva ekutanga pandairota hope idzi ndaibva ndatotanga kutorwidzana navo, but iko zvinozvi ndinotonzwa kutofara ndiri kuhope kwangu, uye zvekare ndinenge ndichitoti murume wangu waita hako wauya. Ivo manje vanozoti kana vasvika padhuze neni kuti vange vachindibata vanenge vava kusakwanisa kundibata, vobva vandituka, vobva vati ko wakarasireiko munamato wandakakupa. So ndakatomboenda kumba kwavo ndikabva ndati munhu waMwari, ndo zvandiri kusangana nazvo izvi. Kubva paya pamakandiitira minamato iyaiya ndo zvandiri kusangana nazvo, ko zvinorevei? Saka vanobva vangondipa zvekare mimwe minamato, asi mwoyo wangu unobva wazongonzwa uchiramba kuti ndige ndichizoushandisa minamato yacho iyoyo, ndinongoirasa. So handizivi kuti ndo zviri kukonzeresa here kuti mumarriage mangu munge muchizowedzera kuita hondo. Ende kana ndikadzokera kwavari situation yacho inomboita sekunge inoita senani, but after a couple of days nemurume tinobva tatotanga kutonetsana zvekuti zvimwe zvacho zvinotopisa tsitsi. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. I am regretting. I know kuti people are going to judge me, but I do regret. Apa I suspect kuti madzibaba ava vava kutoda nezvangu, in which inini handivadi. Please ndibetsereiwo. How can I save my marriage? How can I save my dignity? Because I never thought kuti I will end up ndava kurara nevarume vevanhu. Please ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa hanzi I regret. Saka when you are judging me, know that you are dealing with a person who is regretting zvaakaita. Hanzi I just want my husband back. Iko zvino ava kutoita like a monster. Yeah, pakaipa.